O Jesu ngethanda ukwazi ngitshe abanye ngomusaba bathole ukukholelwa ngowezayo ukusipha okunye ngoje Jesu mangifundiswe ingqondo ngazi moya ngcwele mfundi isiwamve zizokuka Kristu okunye ngoje rimwe Jesu mangizwane nayo sinasithandane ngizwe izwi lakhe kimi yebo likhuluma konke okunye Jesu nabukhosi ngize mina ngihlabelo mkhosi ngibuze ngibabaza ngingathulinga ngaliudlulo ezimwe okunye ngoje Somebody wedu mtakuri wezitazo isutino komorerwa unonzwa minamato otashaya runyara norwadzwa mumoyo kuti tisabvumira zvose kuna Jesuyo kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa sarudaviro namata kuna Jesu ndiye shamwari wedi kokutakura dambudzo unonzwa kutadza kwedu vumira kuna Jesu kuti tashaya masimba taneta
netane mitoro muponese mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu kuti tashaya masimba netane mitoro muponesi mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu. Job 1 verse 6. Job 1 verse 6. Actually, gaititange pa verse 4. Verse 4. Vanakomana vake vaisienda kundoita mutambo paimba yeumwe nemumwe wavo pazuva rake. Vaituma kundodana zvanzi dzavo nhatu kuzodya nekunwa navo. Zvino kana mazuva okutamba kwavo apera, Jobhu aituma nhume kuvadana vanatswe. Zvino iye ndokumuka mangwanani ndokupisa zvipiriso zvinopiswa zvaivaringana vose, nokuti Jobhu wakati, zvimwe vanakomana vangu vakatadza vakashora Mwari pamwoyo yavo. Jobhu aisidaro nguva dzese. Zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paMwari, Satani akasvikako pakati pavo. Mwari awedzere chikomborero pakuinga kushoko rake. Ngatimbonamatai. Ishe tomutendai pataakusanangura shoko iri. Tinokumbira kuti mutidzikisire imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Tinokuchingamidzai zvakare vana vaMwari panguva ino yekuti tigowana mukana wekuti tinamate. Musoro wenyaya unoti namatira vana vako. Pray for your children. Namatira vana vako. Jobhu panapa anoti pamucherechedzo wakanaka. Nyaya yekunamata haisi yevanhu vasina zvinhu. Idambudziko guru kwazvo vanhu kana vachifunga kuti ishu yekuinda kuchechi kushayiwa zvokuita kana kuti urombo. Jobhu anga nezvinhu zvese. Ndiani angatipwe pana Jobhu? Anga netunhu twake twese. Mombe dzaisaverengwa uchinzi 1-2 aiverenga dzosungwa, asingaverengi mhou nezvimwe zvimhuru izvi. Akanga ane mombe dzakawanda nefuma yakawanda, but zvinobudisa pachena futi kuti tinogona kuve tine zvinhu zvakawanda takomborerwa naMwari, zvakare totadzazve kutadza kana tove vanhu vakanaka. Jobhu anga akabereka futi 10 vana, 7 vakomana, 3 vasikana anga akabereka, kureva kuti munhu ane vana vakawanda zvakare anogona kunamata Mwari. But chimwe chinhu chandinoona zvakare mukati meidzo chanhasi ndechekuti Jobhu musure mekuona zvese izvi kuve nezvinhu nekuva nevana, unozvotaridza kuti mukuve nezvinhu nekuva nevana vakawanda unogonawo futi kuve nematambudziko akakura. Matambudziko akakura panapa ndeyekuti iye kunyange anga ari murume anga akakwana. Hazvina kutaugwa naiye Jobhu, hazvina kutaugwa nengirozi, zvakataugwa naMwari kuti Jobhu akakwana. Kureva kuti munhu ane zvinhu zvake anogona kukwana futi ane zvinhu, okwana futi pana Mwari. Ndezvimwe zvandikakurukura mumwe musi papa. But nyaya yandinayo ndeyekuti vana vake vanotaridza kunga vari vana vakanga vane musikanzwa, kunyange tisingaiudziwi zvakadzama kuti vaiita zvakati. But indinoitora papfungwa yekuti vainzi vainda kunodya, even vaita musikanzwa, pane zvimwe zvakanaka zvavaitawo futi. Vaita mitambo, makonzati, ndokureva mapati avaita. Vaiti kana vakuita mapati avo vainoshevedza vanasisi 3. Vaichinjana, vomboenda kwabhudhi mukuru kusvika vaisvika pane muduku vozonoti hatingadyi
kana vana sisi vasipo. Hey. Vana vaJobho vaiti hatidli tega vana sisi vasipo, vana tete ngave vadlewo nesu. Ndo amoni chidzo chakanaka ichocho kuti tinamatire vana vedu vawirirane, vana vedu vanzwanane, vana vedu vadye pamwe, vana vedu vasaitirane zvakaipa. Hamfungu kuti ndo munamato wakanaka iwo. Nhasi ndo munamato wachanamata iwoyo wekuti Mwari ivaiwo nevana vangu vanonetsana, vana vanotonyorana even manewspaper vachishorana vari vana vanyamunhu. Jobho anga nevana vakanga vachiwirirana, vakanga vachiti hatidyi kana vana sisi vasipo. Ndiri kubvunza kuti mimi zvamadya maguta ko sisi vekubudiriro vadya here? Unotoziva iwo kuti kana makuchata, mwana wenu akuchata, unoperekedzwa. Iteziva kuti kana munhu achichata best girl wacho munin'ina wake, but mazuva ano munhu anoshamwaridza neshamwari dzake. Vana mai vako vanenge vachibika kumapoto. Handisi kuti zvakaipa, but ndiri kungoti nyaya yekuwirirana inyaya inokosha. Vana vaJobho vaiwirirana vachidla pamwe chete. And then the Bible records kuti vaiti vapedza nyaya yekutamba iyi yemitambo yavo, vaizodaniwa nababa. Baba vaizotuma munhu kunovadana kuti vauye kupi? Ngavauye vazonamata, vazonamatirwa. Ndo pane nyaya yedu ipapo kuti ngatinamatirei vana vedu. Jobho aivadaidza umwe neumwe onzi ngapiwe hwai yake auraye. Ndo kunamata kwakuriko, munhu aipiwa hwai yake umwe neumwe, ouraya ega, obata ega, waisabatirwa nabhudhi. Umwe neumwe aibata hwai yake, ocheka iye ega. Kufa kwaita hwai zvaikurwadza kuti ndaurayisa mhuka isina mhosva nekuda kwekuipa kwangu. Saka kuti muone kuti vana vaJobho vakanga vasingaiti zvakanaka panapa, kunyange baba vacho vanga vachiita zvakanaka, hapana kana mwana mumwe chete akamboramba kuuraya hwai. Zvoreva kuti vaita zvakaipa, nokuti waisamanikidzwa kana usinga chakaipa chawaita, because waiuraya hwai uchireurura zvakaipa zvako. Zvinoreva kuti vafana ava nenasisi ava vaikavhirana panyaya dzavo. Pano vamwe vana vamusingabati chitsotsi chavo vanokavhirana. Vana sisi vachiinda nekuku, vana bhubhi vachiinda nekuku, vanoziva kuti zvinezvo bhudhi vari kuita zvakati, zvokuti imimi sababa namai munenge muchingoregwa nhema, taenda kwakati, taenda kusleep over, tadai. Zvitsotsi zvinobuda mukati mevana vedu zvakawandisa. But zvese zvaitika izvi Jobho aisava panisha kuti imi mamuchiita imi ngarapa wanga uchiita. Asi Jobho aiti punishment iripo ndeyekuti munhu ngaanamata. Saka punishment yaaipa vana vake ndeyekunamata. Ikoko ndokwaihwirira munhu akureurura akabata hwana yake. Mwari ndiregere, nokuti waisafa ngokuuraya usina kururura. Zvakati Jobho aiti maikwe ndo zvakaitika izvi. Tadzidza here kuti ngatinamatirei vana vedu? But hatingovanamatirei chete, ngavanamate. Vana vaJobho vaitonzi uraya wega, kureva kuti vana vedu ngavangorega kuramba vachingomutswa kunamata. Kana chivadaidza kunamata, ngavanamate vega. Ndo munamato watinawo panguva ineyoyo kuti vana vaJobho aivaitisa munamato wokufungidzira, kuvasuspekta kuti vaita zvakaipa, but vakonotovaziva kuti vanoita zvakaipa. How much more should you pray? Unofanira kunamata zvakakura zvakadii kudarika zvaitwa naJobho. Ndopada kuti tinamate panguva ino. Hauna here munamato kuti pastor please namatirei vana vangu pastor. As I speak, inini ndechita zvokunamata pate vana vangu. Mufundisi, chokwadi vana vangu indinowa kugwadza, ndowaura kubereka kwakaoma pastor. Ndowaura hwangu uchimona kuti pavana vangu vashanu madzenga. Sorry, handisi kuvatuka, but mai vanenge vachitaura chidurura mwoyo wavo kuti hapana wandinomboona kuti zvinhu zvake zviri kufamba, kwete kuti hazvifambi, but nokuda kwokuti havaiti zvakanaka pastor. Hamwe vacho vanoita zveudhakwa, hamwe vanoita zvakaita sei. Ndoda kuti vanamatigwe pazuva ranhasi. Number 2, pastor, namatirewo vana vangu kuroorwa. Izvozvizvi vakura, but hapana roorwa. Mbovanamatirai pastor varoorwe. Vamwe vacho havana kuroora, vamwe vacho vari kuzvikoro, vanamatirei vagone zvikoro. But ndodawo pastor futi kuti munamatirewo vana vangu. Kutaura chokwadi munhu waMwari, handidi kureva nhema. Vana vangu vanondichengeta. Ndoda kuti namateka vanondichengeta. Ini tsoka yangu iyi yange isingambozivi chinonzi ndege, but ndakakwira ndege ndikaenda. As I speak, ndiri kuona program yenyu, handisi kumushaini. Ndiri mhiri kuchando izvozvizvi, ndakatofuka gumbeze, ndiri mhiri, ndikuchengetwa nevana pastor. Vamwe vana vari kundichengeta, havasi vana vangu chaivo, vana vomukoma wangu, vamwe vazukuru, ndiri kuchengetwa
toda kunamatira vanhu ivavo vati pastor, namatira vanhu vangu Mwari avakomborere vagare zvakanaka. And then chimwe chikwata ndechivanhu vanochemera vana vavo nenga rekuti havana kugara zvakanaka nemhuri dzavo. Pastor, ndikatarisa mukwasha wangu hana kana problem, anochengeta zvakanaka, but pamadhiresi pastor, namatira mukwasha wangu haisi nyaya yavangataure sambuya, havangakuudzi, but vanotiudza kuti pastor, namatiraiwo mukwasha wangu, zvinhu zvakewo zvifambe zvakanaka. Tichanamatira vanhu vakadaro. Umwe anonamata kuti pastor, ine vana vangu business, mabhizinesi avo afambe zvakanaka. Umwe anoti ndine vana vanorwara pastor, vana vangu izvozvi vamwe vacho vakatoremara, ndikabereka vana zvino izvi handichazivi kuti ndoita sei, vana vangu vanorwara. Umwe ari kunamatira vana kuti vaite zvakanaka mukati mechikoro, mukati meupenyu. Umwe ane vana vadoko asiyiwa, baba vakashaya, zvino mbuya vasara nevazukuru. Ndomunamatira toda kuita iyo kuti Mwari aropafadze vana vedu. Idenga rudzii ratichapinda tisina vana vedu. What kind of a heaven can that be? Yatichapinda tisina vana vedu. Saka ndoda kuti timbonamata. Inzwa iwe mwana, apo takunamata newo zvipire. Service ino haisi kukufumura, Mwari asi mufumuri wavanhu. Service ino ndeyekuti uropafadzwe. Kana uriwe ari kunamatirwa namai, iwo zvinamatirewo pauri papo, uchikumbira Mwari kuti Mwari ndibatsirewo mugore ra2020 munguva yakaoma zvakadai. Ndodawo kuti munamato wezuva ranhasi ubatewo hana yangu, zvinhu zvangu zviitewo zvakanaka, ndiwewo mwana anoteerera. Hazvina kunaka kuti uve prayer request yemubereki. Listen very carefully, George, ndataura zita iri kungonemera kuti udaidze zita rako. It's not right kuti mubereki acheme misodzi achiti nai Mwari makandipireiko mwanawo, umwe mubereki achiti Mwari makandinyimireiko vana. It's not right. Mai vako ngavarege kufunga kuti dai ndisina kubereka zvangu. Kutaura chokwadi, iwe pachako zvinamatira kuti Mwari nditewo munhu kwaye. Amanonzi agona kuda kwemweya tsvina chayo. They cannot do anything in their lives. Hapana. Vasikana vari vashanu, hapana kana ane mukomana, hapana kana akaroorwa, zvinovakura. This is the time to pray for your children. Ndoda kukunamatirai kuti Mwari akuitire zvakanaka. Vamwe vanodaro vasina hanya nazvo zvatiri kuita izvo. No problem, don't worry. Musamusenja, kana chiti kusenja, musamutongesa kana kumupopotera. Makapopota zvakakwana mbuya. Iye zvino chipopotai nemunamato muchiudza Mwari. Musenjei nemunamato muchiudza Mwari. Mwari anozvikona. Ndaisa parutivi maminitsi anokwana kuita 5 ekuti tinamatire vana ava. Pauri papo ndoda kuti utsinzine, whether ndiwe mwana wacho kana kuti mubereki, uri mbuya kana ndiwe muzukuru, kana kuti hautori namwana wacho uri kunamatira kuti ndodawo kubereka mwana, nditewo mwana wangu. Izvo zvese ndoda kuti tizvinamatire pamaminitsi 5 atichanamata. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda handibata, ndimido mbondiwige, ndimi mutungamiri. Tenzi nditungamire semwana onyaradza, munganyaradze nyanza, mananda hanomunzwa, kana matinyarara, imwite nziwe nyanza. Tenzi nditungamire. Baba wekudenga, musiki wedenga nepasi, musumudzi wemusoro wedu, mutakuri wezvinorema, Jehovha, toda kukutendai panguva inochangamira. Chatokutendai nacho ndechekuti shoko renyu rinotinyaradza. Tinorifunga nguva zhinji patinorinzwa, tonzwa richiita sedra, ndokuti shoko renyu harisakari. Tanzwawo murume anga akatendeka ainzi Jobho, but aitambudzika nevana vake. Vana vakanga vachiita zvisina maturo, nyange shoko risingatauri zviri pachena, but taona sekuti vana kunyange vanga kaberekwa nemunhu waMwari, but vanga vane machallenges avo. Varipo vana maelda, vanawo mapasta, vanawo madhikoni, vanawo vatungamiriri, vamuprofita,
warabauma, vana vakaberekwa nagosa, vana vakaberekwa nemunhu ari kuimba mukati mekwaya, vana vanoberekwa nemunhu anoridza ngoma kuchechi, vana vakaberekwa nemunhu akapfekedzwa bhachi kuchechi, vana vakaberekwa naoverseer. But vana vacho Mwari, please Father, what type of children are these? Vana here ava baba, kana kuti mka, what are these? Are these children? Please Father, nakunamatira semufundisi wavo, mai vanga vakanda mapfumo pasi vakati hai ndazvitadza, but tinofara nokuti shoko renyu riri pachena. Kumbirai munopiwa, tsvagai munowana, gogodzai munozarurirwa. Takunamatira vana vane musikanzwa, ndo vatinoda kutanga navo baba, because vabereki vatambura, vazama izvozvizvi. Anoti nyaya matsimba manyoraya zvokuti dai pasina kuti zvakangoita nepamwe angadari kujeri, vamwe tori kujeri. As I speak, mbereki ane vana vakashota ari kuinda nechikafu kujeri. Please Father, mangwanana anaya, manheru anaya, masikati anaya, handizivi kuti inguva ikuna maya izvi no vachitombozivi kuti usiku here kana kuti masikati, because havavati hopadzi uyi kokubereka kana ichangamiri kubereka ibenzi kune vamwe, but mwana kune mbereki. Please Father, have mercy upon them. Vana vese vemusikanzwa, vanzurei ngoni, varegererei, nyambudzirai mutsapfu, musakuvadza, musauraya, vazive kuti kudenga kuna Mwari. Toda kurangarirawo vakura vari kuda kupinda mukati mesvitsa tsvene, kuroorwa chaiko kuri kuramba, hatizivi kuti chii, but munoziva. Vatsvakire varume kwavo, tiri kunamatira, vamwe vada kuroora but hapana chiri kufamba. Vana ngavaone, vaonane, varoorwe zvakanaka. Vamwe vave mudzimba, pati dzimba hadzisi kugarika, mune hondo, muri kugwiwa, uyu anoita zvakati, kungopomerana izvozvizvi, havasi kutaudzana, pave ne-one man, hapana kutaudzana, mameseji, mavidhiyo, chinyi, vanhu vari kungovhimana tsuro nembwa mumba. Please Father, have mercy nemukwasha wangu, have mercy nemuroora wangu, ndozvokutaurwa nambuya. Toda kunamatira chimwe chikwata chevana, vana vari kurwara, vamwe vacho havana kumbofera, vaberekwa vari vana vari right, vamwe vacho vakatorembara, vamwe vacho vari down syndrome, vanogara mumacheya, mbuya vari kusunda cheya, vamwe vakasiyiwa nevabereki, vabereki vakafa nechigwere, vana vari kusara kuruma mapirisi asina zera navo. Please Father, have mercy upon them. I raise my head, filthy as it is, heal them, nokuti vana venyu vape utano nezita raJesu. Toda kunamatirawo vana vari kuita zvakanaka, mbuya vari kufara. Ndinofara pastor kuti ndinzewo munhu kupfekawo hembe zvakanaka kudai, vana vangu vanondichengeta. As I speak, vari kunze kwenyika, vari mukati meimba inofefetera, vakakwira ndege, vakasiyiwa vari chirikadzi, murume akafa anambokwira kana motokari, but mbuya vakakwira ndege vakaenda. Praise be to God. Bless these children, may they see the future of their grandchildren. Vari vapenyu, nokuti makataura pachena, kudza baba namai vako kuti mazuva ayo mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha, mazuva avo ngaawande, nokuti vana vanoita zvakanaka. Namato wedu mukuru wokupedzisira ndokuti toda kuponeswa nevana vedu. Tibviseiwo mukukura shai, tive vana kwavo. Bvisai vana mumbanje nezvinhu zvakaipa, kuti muvaite vana vakanaka, vave soba, vagove vana vanochengetana, vana vanowirirana, vana vanodanana, vana vanoziva kuti tiri vana vanyamunhu. Vamwe vakafirwa, vakasara vari vega, ngavachengetana. Ropafadzai zvimabhizinesi zvavo, ropafadzai kwavanofamba vachienda, ropafadzai each child. Nesuwo sevabereki tiri vana kwamuri, tiropafadzei, tive vana vanoteerera munyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu, nekuwadza nekomweya mutsvene zvinobva panyika rutende chaMwari Baba, zvizorore pamusoro pedu tose kubva izvino dzamari nokusingaperi. Amen. God bless you. Yesu go sindikube pakati wezilingo amazi
vanofarisa varombo inzwai izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvitadzo zvasunungurwa inzwa izwi ra Jesu fambanyi naye kudenga tigereko na Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu mbiri kunyenye ya Mari ndinodawira Jesu ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita ra Jesu moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu ako iye achauya nembiri neupenyu tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu